Ndakati murume ngandikudire pachena. Ndakati murume ngandikudire pachena. Ndikudire pachena. Mwana ngapo yo. Muna kwenye karibani niteme gara pasi Budai panzi abereka ne mwana wande nani amai budai ne mwana wanyipanzi budai ambu ya sudu ne mwana wanyimani pamsuwa chikowe from now all muna ne mwana wake apinde mudani unless otherwise ane nyaya yake ane mwana wese ngabude panzi uri matadza kwa controller tutala ne usho correct now Keroni Sorry. Ndakati murume ngandikudire pachena. Ndikudire pachena mazima yawo Sorry changami. Kinini chekuti ndwabudire pachena. Iyo ndo wakatolekudira kare. Nekuti tichitanga 2019. Company yedu takanonoka kuora ngayakwenda kumawere. Saka ndobva story ga inozitaura atade mvarondo yako. Pachitanga mvunzo wafunzo. Quando você está unoti chi. Nini andingakwanisi kuwabudira pachena kuti ndo wakatolekudira kare. Unoti chi adzimai vati toda mukadzi wangu. Andinzo kuchina mndondo yangu. Uda mukadzi here. Okay. Nini nemamire nyaya pana panchadi yangu mukadzi. mashada mukadzi Nemamire nyaya yacho zvane nokuno kwangu. Saka tadiga chidendo. alright tuzimonera chinda Tanga kwenyaya yakatanga 2019. Kambani ichitanga kwenda kumawere. Pei yainonoka kuuya. Saka ndobva vati naye baba mukana wanaika mari zvairi kunonoka kuuya ndipewo mari yekuti mutange chi business. Vangataiwa hapana chakaipa. Mari yauya ndobva tavapa ndobva vatanga kuhodha mafrizi nemadrinks. Vachienda kunotengesa kwavainotengesa. Vachidzoka pamba vaiuya bonde hapana imomba. Ko chamwari bonde aufa ndikudo bonde kene unzi aiwa ini ndakaneta. Ndopiwa ka 1 after 2 weeks. Bonde ndakamudza shamwari inini ndichapedzera ndatsvaga mumwe mukadzi nechikonzero chakuita. Saka chichi tobata kubvambochinja kudzoka. Ukondinya zvakare. Kusvika pazoita imwe nyaya yekuti hanzvadzi yangu yakarwara. Ndiriwa tisati taenda kumberi kwacho hanzvadzi yakarwara. Ndobva ndakubatsira hanzvadzi yangu inini ndindaishanda. Ndobva vatanga kuenda kumaprofiti vanti ina handisi bindu ya mari yemurume wangu. Nokuti baba vakubatsira hanzvadzi yavo. Yakuenda kumapirisi yakutenga mabhegi ekuti hanzvadzi yavo irapike. Ndobva ndati chamwari zvakuita izvo kuenda kumaprofiti uchidai seizvi dai wasiyana nazvo nokuti zvichazopedza kwaparadza imba yako. Andiriwa ndokubva ndakamudza shamwari mangwana ndiri paofu ndoda kuti tiende kuvabereki vako tonoonesana nyaya iyi nokuti ine handingatadze kuchengeta hanzvadzi yangu yepamusana paizvozvi. Iye akazoramba ndakasumuka ini ndakaenda ndiri ndega ndakasvika kwaamai guruva kuna sisi vake ndakataura nasisi vake ndo zvandainga kuno asi munin'ina wenyu aramba kuuya. Ndakasvika kuna ana atezvara kuna bamu kuna amai guru ndobva nyaya yenyu ndainzwa regai ndinosvitsa kupi kuna baba naamai. Ndokubva vaenda ndokubva vanovapira saka ngavauye vataure chi nyaya yavo. Ndokubva ndasumuka ndokuenda ndokupira ndokubva vataura nyaya yavo saka taurai mukwasha ndokutaura nyaya yavo. Zvakanzi iwewe uri kufonera mumwe mukadzi ine mwana wenyu. Saka zvauri kutaura izvi hazvina nebasa rese utorera bishi kwatiri kunokuzva kuti taura. Naye baba ini ndauya kuzopa chichemo mwana wenyu ndo zvaari kuita handiti. Saka imimi ndonga ndina tarisiro nemhendo yamakundipa ini ndandai chiti kuchandipa mhendo kuti sezvo mwana wedu aramba kuuya aiwa zvinoda mese muripo kana kuri kufamba tichiti shuwa ndo zviri kutaurwa nemwana wedu kuti iwewe uri kuti ari kuramba kuti uchengeta hanzvadzi yako tonzwira pamwe chete. Asi vakanditi aiwa iwo zvakutaura iwo todai so vakada kutondirwa ndakati alright regai ndidzoke mundirove muri kuranga mwana wenyu hapana chakaipa. Zvakanzi naamai guru aiwa pamunini siyanai nazvo
andisiya yayo wachisiya iyi asha dzakabata ndokubva ndasiyana nazo ndokudzokera kumba handiriva ndasvika kumba zvebonderiye zvakangoramba zviri kukeroni kusvika inini ndakazosarenda ndakati shamwari ini ndakuita sei ndakuenda kumusha pana kambani yakazovhara mari akasisira iye akatanga kusumuka achienda nekura bhokisi rake akanga atenga atuma kura bhokisi pamba ini ndaitsigawo kura bhokisi rangu ndichinoisiwapo ndichikorokoza ndichiuya kumba bonde hapana ndakaneta kusvika makombo yanga iri nguva yekunaya kwemvura kusvika makombo anombodhirika ndobva ndasuduruka ndaenda kumba iye achienda uku ini ndikusara pamba ndichinochera mvura ndoga magetsi mvura zvese zvavharwa pabasa ndaipota ndinochera mvura kwataichera ndofunga mheno kana muchiziva kubva pagodhi ushamba mai kuenda kwachisaka ndoka ndainobva nemvura ndichiuya naye nemabhara ndaitura zviku ndichiuya naye pamba ndosvika pamba tovesa moto iyo vaizouyawo zvinhu pamba tichitoita chi basi onzwa vachikuru vachitaurira mwana vachiti vachitsura mwana ini ndikutsvagira mari manje chikafu iwe wakagara panapo chichii apa asi mwana ari kutaura apa ndini ndiri kutaura ndokubva ndazongoti shamari ini nangu ndaakusuduruka papi pano ndaakuenda kumusha kana kambani yangu yazovhura ndichadzoka pano zvishuwa ndakasumuka inini ndakabva ndatsvaga mumwe shamwari yekufamba nayo yechikadzi handirika ndokubva ndasumuka ndokuenda kumusha ndichifambidzana neshamwari yangu ye ndichifambidzana neshamwari yangu ndiri kumusha ava vakasvika pakutevera vakati ndauya ndikati alright uri kudzokera rini saka ndiri kudzokera mangwana ndikati alright handei kwatete ndokubva ndasumuka navo ndokuenda kwatete ndokatete ndauya nenyaya yakadai iyi zvakanzi alright hapana chakaipa ndokubva vatenzanisa tete zvakanzaiwa muzukuru hazvinzwako handiti garisanai zvakanaka munodai munodai saka ini ndaida kutoenda navo kuti vanoita basa kupi kumba uku ndikati basa rauri kuda kuti ndiite kumba nderei zvikanzi ndoda kuti uise chibage mushonga ndikati ko kugara kwese kwandini ndindoisa chibage mushonga pane paunombonditi itai basa iri here zvikanzi ai ndikati saka inini mushonga ndagara chisinga ndakasiya ndaisa apa kake chipiri kandava kudzukuru akauri nditi mutesi mutedzi mudzukuru muise chibage mushonga handiti ndokubva tagara ndokunga vakatosvika ndaichera ari gomba retoireti kumba ndakachera gomba retoireti iyo zvikanzi ndikati ini kuti ndiuye uko pari zvino hazvikwanisi noti nguva yeshisha ndiri kuchera gomba retoireti rangu kana nokuti mvura rinozodhirika rakafushirika saka inini kana ndapedza ndichaita sei ndichauya kusiya ndarivaka zvishuwa ndobva ndachera gomba ndobva ndapedza ndobva ndarivaka gomba kusvika imba toireti yacho yakabva yapera ndapedza ndobva ndazosumuka kumba nemukadzi uyo taitofambidzana nemukadzi uyo ndobva ndasumuka kumba ini ndikati wanga wamusi wa 1 February ndokubva ndaenda kumba uko ndasvika shamwari wauya hako asi iwe ndakuda bonde kwavari zvikanzi wauya hako asi pane zvinhu wabuda mukati memwoyo wangu saka kana wazodzoka ndopa unoita sei patinozotanga yange iri Saturday ndakavabata-bata vakandirambira Sunday ndikavabata-bata vakandirambira Monday ndakavabata-bata vakandirambira ndopa ndakazomudza ndikati shamwari uri kutambako nenguva ezvinezvi ini ndani mumwe mukadzi wandikuita sei wandikufapindana naye nditi saka zvauri kutoita izvinini wakutoita zvako hazvinei ngatigare inini hapana kana ndangonzonza ndinongoenda kupi kune munhu wandikufambidzana naye handiti ndokubva tagara akazonditi shamwari iwewe pari zvinezvi handichachifuga gumbeze rako indifuge rangu tipamubhedha mumba mumatofuga iwe uchifuga rako ini ndifuge rangu ndakatora gumbeze ndakafuga tadaro ndobva yazonditi chitore chiburu ndabva kubasa ndobva nditi shamwari dzika pamubhedha wangu ndakati pamubhedha wako zvakanzi ndikati aiwa hausi mubhedha wako mubhedha ndewedu tese nokuti kunyange tiri pano iwe kunyange tiri kudai so zvatiri kuita asi mubhedha ndewedu tese nokuti iwe hasa ndakuramba kana ndakutakura mboko nyanisati saka iwe uzoti mubhedha wako zvikanzi aiwa ibva ndobva ndipusha ndokubva ndaenda pasi ndokubva ndatora magumbeze pamusoro peodropu ndokumaisa pasi ndokutanga kurara ndakarara 3 days ndichifuga magumbeze aya ndokubva atevera pasi paye zvikanzi ndipe magumbeze angu ndokubva atora magumbeze ake ndakaita 4 days ndichirara ndakapfeka hovhorosi basi nditika ndaita 4 days pei ndobva yapinda apa maini yange yavhura manje apa pei ndobva yapinda ndokubva ndaenda kumegaseti ndokunotenga magumbeze angu 2 ndokugara nemagumbeze angu pai ndichirara pasi handina kudzokera pamubhedha ndakarara pasi ndikangotendera pasi ndichidaro
kudzimana ndazoona kuti panapa kunetsana kwatiri kuita panapa noisi ndichi ndakaenda kune wewe pandinodzoka inenge iri noisi pamba ini zvangu zvinoisi handikwaniri ndokubva ndamuti shamwari magara atikuita panapa asiyai ngati titakuenda kumba kwenyu da kunoona anganzi baba wacho vari kurwara ndikati hande tinoona chi baba wako ndokubva taenda kumba kwaMutare ndokubva ndasvika ndokubva ndashedza sisi vacho ndokubva ndavataura ndobva tagara pasi tikaita kwedu kwetegari ndobva ndakataura si maiguru ndo nyaya iripo nemunhu saka inini ndofunga aridzikisa pamubhedha atora magumbezi avo chichi zvese saka inini ndati ngaachiburitsa midziyo yake pai mumba umu yese atsvage kwaanoisa iye inini hangundotenga mimwe midziyo inini inoti ini zvokuti kana ndikanzi ndatora uyo mukadzi uyo vanenge vachiuya chiishandisa yese nokuti ndini ndenge ndatenga yake uyo atora atsvaga kwaaiisa zvakanzi inini haizvo zvazvikwanisi ndikataiwa ini ndo zvandakuda nokuti inini nesofa mubhedha ndamuranda ndokurara pasi mubhedha ndindakatenga handiti saka ndamuranda mumba mangu saka uyu ngaabvise awane kukuisa midziyo yake zvikanzi aiwa yechichi ndikati aiwa kana zvisiri zvaizvozvo inini hangu gupuro rangu ndeiri handichadi mwana munin'ina wenyu handitika ngaaone kukutakura midziyo yake abude nokuti ine handichakwanisi kugarisana naye ndokubva maiguru ndobva vasumuka ngaendiendese chi ndisvike kune vabereki ndobva vaenda kune vabereki ndobva vapirwa nyaya ndobva vatishedza zvandipinda mumba ndobva tapinda mumba ndokubva vatanga kutaura takatanga kubvunzana nyaya ndobva ndavatsanangurira zvakanzi twasha iwewe madi kutora midziyo iyi maendesa kumusha kwenyu ndakati aiwa kumusha kwangu hakuite nechikonzero kuti ndeyake midziyo iyi yakapararira kumusha kwangu ichazoingozi pandiri saka aiwa ngatakuiye ngazi paachaisa midziyo yake zvakanzi aiwa ko madi kutengesa midziyo iyi ndakati aiwa hazvikwanisi ivo kana vari kutengesa ngavaite sei ngavatengese midziyo yavo handiti zvakanzi kana saka muchiramba zvakadai saka mukuda kuti imi midziyo yamuchatenga vachange vachiibatira ndikati vanoibata manyaya yakareba ndamboita patience kasi ndozodzoka ndorasika mukadzi chikumudai zvino mukadzi wandanayo chitundo wako ndati mukadzi chitundo mai anzi andichakudai vari kugara kubanga vari kugara kumaini kumba kwangu iwe kugara kupa ini ndakatobudawo musi umwe ndakugara kupindura kugara kupindura mapirero mutitindorati ukamanya mwana taure ndakurambira zvakati imweni ndakurambira kundinyima bonde kwamaindini bonde chete nekundishungurudza kwese kwamaita ene mukwamawaina baba hanzi ndogupuro rangu rekuti hanzi ndainabonde chimushungurudza kutanga chechi zvakafunga iye zvaikushungurudza zvaikushungurudza andiano ndima yangu na mubangu ndima ina baba zinogupiwa pano ndapaka amai vangu ndoendara navo alright baba mazvinzwako anga akaroora here mukomana abvisa chi mombe ngani abvisa mari shoma abvisa 200 nevanangani ndiandine 2 akashaya ndine 1 mukadzi munowana waroora ndakazombichana sandapedza mari sofa ndakaendesa 1500 koni vakandichaja ndikaendesa 500 asi pane zvimwe zvese zvirengedzwa ndikapedza kungosara izvozvo kupisa rusambe sambo ndikapisa 500 umunhu ausati alright baba munoradari muri akumai manzwa kaseku muri akumai
mwana wenyu uyu amumaoko enyu nyangwe asi mumba makamusiya akazokushungudza kozinga kuona mune munhu namusiya aiwa imba yebasa zvokuti manje ini chatongodzigamba aiwa kwete zvokumhanya aiwa handisi kumhanya kwete responsibility to pay unomba nguva anobva kupera kwomwedzi kuti hasimazwasisi kupera kwomwedzi pamusoro mambo aunzwa kuti kupera kwemwedzi kwacho kwandichabva ndekupi nekuti iye uyu takatenga marata 30 mawindow frame 5 madoor frame 5 akatora akaenda nowaka nemukadzi wake kumusha saka inini kandidzosere zvinhu zvangu ndigone kurufa imba yangu endakawaka unonyora sharing property yokushaya zvakashanda ndovazwa nyaya yako hauvhike kuramba ndingasunungura unotongonyora list yako yezvakashanda mese ndomazizwa asi kumba kweimba kwamai nababa ndokwamunoenda sisi kumba kwamai yangu nababa wangu ndekwamutare ndokwandinoenda chiroti ndinoenda ndinotsvaga mota ndienda ndega here kana kuti chichimbochiti zvayamai pasharing property vamuchakwira dare avanyeye kutanga marambana vozouya sharing property ndopachataurwa zvinhu zvese namambo imotaura zvinhu zvenyu moenda kumadongi venyu baba achireone yavo wakamirawo pache zvavo nepfuma yavo mune masamon mai ekugwana zvanga kushanda mese tine yababa yepfuma nandatimuswa 28 but musa 5 tine dare saka chimbomira igara izvo ipamba ipapo kusvika tagova zvinhu zvakashanda mese ndokoma kuzosumuka tokupai kuti chisumuka nokuti ndine mwana ari kuenda kuchikoro anodzidza kuti anodzidza pashamba godmai mutinoita kuitaura wanzwa shaka nokuti apa akambondibudisira ndakandibudisira zvinhu zvangu usiku aiwa aichaita izvozvo abva mudare isenabuse unoziziva shamwari atitendere zvinhu zvakadaro right pane mwana akapambana ndowani tine mumwe munhu rakatunga mudare mamuziva mupopiso electrician akave munhu kwaestekana nokuti zvakaita tangozvingwa chiite izvozvo zvodhakwa kuti kubasa kudhakwa zvodhakwa izvo ine ndandikukumbira uzive kuti kubva panani pari nhasi mwana haana kana chikafu haanosiya atenga chikafu haana kana chekutakura kuchikoro bonde rinotengeswa unofanwa kudzidza zvinhu izvi muri kuona ndimakaradi hondoi aiwa hamunondipa mukana wekutaura taurai hamunondipa mukana wekutaura mavuramba vangopera taurai nokuti handigona kumumanikiza kana tacha aiwa handisi kumanikidzwa zvangu sei vainyima murumedare pamusoro emambo murume uyu handina kunyima bonde kuti ndaita handidi but murume ndakamuudza kuti ukabva kumukadzi kuti kasangana ndiri kubleed ndiri kurwadzirwa semunhu aroda kuenda kupi arotoenda kuleba ndikavaudza vakati oright vati ndaenda unobvunza mukadzi wekumushando zvaari kuita ndikati saka ngatifambei zikanzi tichafamba zvinhu tichafamba ndikati ndiri kurwadzirwa inini zikanzi tichafamba ndopanga kuti uyai bonde ndikati kana tisina kufamba ndiri kurwadzirwa ndairwadzirwa zvoti ndaitoenda kuchipatara ndetotadza kuziva kuti chii chaitika asi ndaivaudza kuti ndo zvandiri kusangana chi ndo zvandiri kusangana nazvo unobva kudarwe wadumbozvitsvaga aiwa vabvunze kuti zvarini zvautaura izvi aiwa mai ndikuteerera kubva kwese kumashure uko hapana chaitika ndini ndofunga pane 2 months apa muna june gurakapera ndopa vakatanga kuti inini ndakasangana neni ndakada kusangana neni musana wangu unondirwadza zvansingaitike zvansingaitike wasiya ukati hazvisi kuitika ani aiwa wakasangana nawo hazvina kuitika ivo vaiti ndo ina handingazivi nokuti vainditi musana wangu ndokuita sei ndiri kurwadza handiti ndakati iwo kuti vari kurwadza avainditi uri kurwadza wavo handiti saka haina handingazivi kuti ndezvi asi ndezvejuni ichi kubva kumashure kovaindinyima kubva pese kowadi kuramba vese vese nani aiwa uyu haana mubvira ndinyima iyi aiwa akatanga kutora mukadzi wekuti akateedzera neni achiti ndiri kutsiva vatora mumwe mukadzi izvizvi mukadzi uyu akasiyana naye izvi zvaanomwe mukadzi waogara naye kubhindura uyu mukadzi uyo kumusha akamusiya izvi zvaane umwe vakagara naye nemanzi ari kuwadza naye akagara naye nemanzi ari kuwadza naye ndichigara ndega nemwana kugodmine
saka pakadzoka mukadzi waidana nekwadzana ndiye wakurojera imba kubhindura ndokwaari kuenda ini pendakandatora kadhi ndinotenga chikafu chonoti mwana asina chikafu akauya akandirowa katakura chikafu akutoenda nacho bhindura ndopakanzi neofe aiwa hauendi nechikafu ndikudzosera kwakaita chikafu mumba aiwa chakaitika ndechekudai so kuti ini akatora kadhi rangu ndomunga takaenda kwajamu anditi vakaenda kwajamu enda unosaina kasi mazwisai zvemereji kusaimanikidzi aiwa nekuti ndashungudzika kubva 2013 chiti vamwe zvichachinja izvi zvamukadzi wechingani akamboita umwe grendi wakatangogara ikoko wakamurova wakamurova ipapo panyaya yeningi ndakamurova misire mombe yake abuse ndibowa singaiti kazi weshamari wezvawaiziva kuti hauchada mukadzi waidi uyo wakwira dare kuti ndakuramba mukadzi ungawamirezvo ngationa angakawanda pakuita bonde aitanzi akada kuita neni bonde aitanzi ndiri kungoda kutapudza chete zvandii apa ndinonga ndapedza 7 izvi ndani 9 months pasina kana bonde aingoti ndira kutapudza chete ndizono ndiri kutapudza ini ndiri mukadzi wako wemumba ipapo panga akurana achiti pamubhedha 1 musoro iye oisako ini ndoisako hanzi nekuti mafuta anozora iyoyo anonhuhwa abuse noizia ndine murumo ana abuse akadisira aisi abuse here abuse nemombeka inobhatirwa musi wa5 anenge atambira notaurira jamu he is my personal friend inonge watambira US plus RTGS nyeve ndatambira si yakajikoka neloni ndakatora loni kare siunombotiziya heti tokurova kubhindura kaone mukadzi minyowani hausingatiziye hautiziye tinoenzanisa mhuri aiwa ndizvozvo iwewe tsvaga mari kusa 5 uye ukabata something mombe yako $300 uye ukabata something hatidi abuses waindotengera mwana chikafu bowa singeti ina nditoda munhu anoabhusa kudaro vangu wabuda pamuchenya batakurowa kuti amai garai pamba kusvika musi wa 5 murume musuniso amai vani pavakadzisira ane maoko omwe mwana wake chaichai wake chaichai izvi hana kana chekutakura kana chekushora ndakamubvunza musuno ndikati saka mwana anoita sezikanzi 2 kg yeshuga ndakati 2 kg yerice 2 liters yemafuta sipo 2 dzekugezesa ndizvo zvaachadya izvozvo mwana wangu ndikati pemaipinda morning night shift ndaitowabikira kubva pakazotakura hembe dzavo musi wechipiri pese apa ndaivabikira ndikabika sadza inini iwo waiwe uya nemuriwo wavo wabva nakubasa opakura muriwo wavo iwo nesadza ria ndabika odya kana riri raisi ndikabika raisi inini aipakura raisi supu anga asingapakuri odya nekuti anga asingachatengi muriwo anga asingachatengi chipo amba ipapo saka ingokwanisa kutenga raisi raiti auya naro kusimusi echo 1 kg sf 1 kg 2 kg yerice 2 kg sipo 2 dzekugezesa ndo zvaiuya nazvo gumi ende zvinhu izvo zvaitotengwa nemukadzi wekubhindira pagrosari ravo ndo zvaindishera wakauya nazvo mumba ndobvunza kuti saka mwana horaiti zvibhutsu dzekuchikora hana masokisi hana andidzoti amheno tofanira kushiyana pakati nokuti mwana aita kazvara tese sekretari tomuwedzerero subuda waenda kumba Aí, Gatembo! Baba.